Kasia Moyo murefu nevana Shanda neva mwejakana Sitare kwa kaba Makari simozira Sitare kwa kaba Makari sapa musoro Jino kupemerera amai gamba Makumi mana ne maviri Makore Muchishanira muri Jino kupemerera amai gamba Makumi mana ne maviri Makore Muchishanira muri Makakunda Amai Amai Makakunda Jino kupemerera isenji Makakunda Makakunda Indi amai Makakunda Jino kupemerera isu Kusimuzirwa pakuva mdzidzisi Kuita mdzidzisi wevadzidzisi Kushanda nesimba Belvedere Teachers College Kusimuzirwa pakuva mdzidzisi Moderata Dzidzisi wevadzidzisi Kushanda nesimba Belvedere Teachers College Kusimuzirwa pakuva mdzidzisi Kuita external examiner Use it nekuzo It's excellent It's excellent It's excellent China mate Mari baba Mwana komana wenyu mambo Jesu Kristu na moya mtsene no garamatiri nguwa dzese zvinofadza sei kuona kubata kwenyu kunogara kwakanaka nguwa dzese. Toda kumutendai nokuti matikwanisira kunge chisvika pano pamutambo retirement ya Mrs. Gapa. Avo vamakatira nyasha zhinji kwazvo mukavachengeta pabasa mukaona zvakodzera kuti muchivazorodza pakushanda, asi isu tinoziva kuti munongori navozve pakushanda mumunda wenyu. Saka nesu pamutambo uno mugare nesu mweya mutsvene mutaure kwatiri kubva zvino kusvika nokusingaperi. Amen. We thank God we are here and we say Ebenezer. Thank you very much. Ladies and gentlemen, it's a pleasure to stand before you this afternoon and more importantly, seeing Mai Gapa. Mai Gapa, you did not know that I had given you a name when she was appointed in the TP office. We would clamor to her office to go and get some allocations for teaching practice. I wanted especially Weza, because that's my home area. So I did not want to put up in a hotel. So I would sweet talk to her and say, may I go to Weza please? She would say yes, I know. So she would say, I want you and this one, Sekera Tapisa Ikuku. So we nicknamed here privately Sekera. So a big hand of applause for Sekera. Thank you very much. Hakuna munhu anosvika pa retirement yakanyatsova mutsetse wakarurama kana anga asingashandi zvakanaka. Kune vanobuda mabasa nekuba, kune vanobuda mabasa nekutaurisa makuwa muza kamukamba kana nzizva unorowa manager makambo kanzi vanobuda vakadero
mabasa kubuda vanhu vanobuda nenzira idzodzo havana yatingati inonzi retirement package. Kana mari musingasevi baba motonochera makurwe yokuteya mbeva muchitengesa kuti zvikuitirei zvakanaka murambe muchidi muchirarama. Saka Mwari vanotaura kuti izvo kana uchiita zvakanaka ndo vanhu vanoda kuti vagare muimba yavo. Handiti ivo Mwari rudo naye. Murudo ndo munobuda kubata basa kwakanaka. Kana uri ticha ndinoziva kuti kune machallenge akawandisa kubva kuvana vaunodzidzisa nekubva kunze. Mazuvano unonzwa nyangwe anoita basa rokupura mataira emota achibhora nezvazvi zvimuromo zviyazvi achitochallenge kuti aticha haana mari ini ndiri nani. Murunzwa vari munhamba maticha taurwa vasina basa nevanhu vasina basa. Iye azive kuti musoro make hamuna chinhu andizve because teacher akadzidza hautori unjere hwake. Hanzi vacharamba vachibereka zvibereko pakukwegura kwavo. Maigapa ndinovaziva vachibata zvikuru kukereke. Vaitosvika pamba kuti bedwe ndabva kubasa asi vachisvika vari musegrupu yedu vanenge vachimhanya vachisvika tichishanda navo zvikara. Saka ndozvekutaurwa panapa kuti vacharamba vachibereka zvibereko pakukwegura kwavo. Mumunda waJehovha muna retirement. Maigapa munda waJehovha hauna retirement. Tiri kucelebrate yanyu retirement yenyu yekubasa. Saka uye iyo retirement yenyu iyoyo ichabatsira vari muno vese chidzidzo ichi kuti vakope vaone zvamakaita vari kushanda vashande nenzira dzakanaka kuti vagosvikawo panguva yekunzi varitaya zvakanaka. Ande kuna Zvirevo 16 verse 31 yoti iyo bvudzi rachena ikorona yakaisvonaka inowanikwa panzira yokururama ndo yanzi iyo glory inobva pakuva righteous. Kana uchigara uchimarana nevanhu zviro kwazvo Mwari vanobvisa nyasha dzavo pauri. Haugoni kuchembera. Dai vaigara vachimarana na principal wavo havaigona kusvika zera ravo vari pachikoro. Pamwe zvangonzi tanombokubvisai transfer wokandwa kana gokwe azve nokuti hausi kuita zvinhu zvakarurama pamberi paJehovha. Asi kana uchishanda basa rako uchiita zvinhu zvakarurama pamberi paJehovha unosvika pakuita grey hair. Zvinongoreva kuchembera kukura. Asi zvandambotaura hazvive kuti kuchembera ndiko kuexpire kunotaurwa navanzi wako expire kwete. At this point in time, ladies and gentlemen, let me kindly invite Mr. Gapa to give us an insight to the life of Madam Gapa. Sir. Indeed, Makorokoto. When we were talking to say, hey, please don't go back to the days when the lady was trying to run away from you, just give us her biography. Please, just give us that. Maita yenyu MC regandi mbo rush mishanda inoza 40 years of service plus years of marriage
it's not a short period. So I've got to document everything. But before I do that, let me just open my file. In my gaba, takaonana vapedza course yavo yekugweru Teachers College. But just going back a little bit, 1961 to 68, ndo pavakaita primary school, in other words, sub A to standard 6. Ininiwo ndo makore andakaitawo visero. Tatiri same classes, different schools. 1969 to 72, ndio vakata secondary education yavo. Vakaita secondary yavo kwaMukaro. Inini ndandiripa kuti mission. Ndichikozoka ndichana kubheki nezvokuti primary school yavo vakaita kunonzi kwaHudza, about 30 kilometers from kwaMunyikwa kwandaifunda inini. So we could pass parts as we went to Gutu. Taikwira bhazi rainzi Chidhoma. Raimuka usiku zvikuru. Takuzoenda kuma entrance tests. Takasangana paBasera, but hatina kuzivana. Takarara mvurandi ravasikana tikandora mvurandi redu. Tine shamwari yangu ndichazoti muzoiziva. Taida ku-entrance test kwaKutu. Let me just say, during those days, it was very competitive to get into secondary schools. PaKutu patakaita entrance, we were 119 schools, and vachida about 72, 36 in a class. Ipapo painge pachitorwa cream of the area, cream of machine. Saka tazodaro inini ndakawana PaKutu ivakazoenda kwaMukaro. 73 to 76, kana wanga usina first class pa O level, you just had to forget kuti unoenda kweyo, especially ku college. Saka because nemari results avakawana necompetition yanga iripo, vakakwanisa kuenda kuGweru Teachers College kunoita course yavo in home economics. I think vakangoenda paMutare vakazopedzisira kuGweru. Vanoziva nguva iyoyo vanoziva kuti pakuine T1 T1 neT2. Varungu zvavanga vakaita zvaiva zvokuti vaida kucreata a workforce from the black populace vasingakwanisi kukombita navo mune zvekurarama nezvekubudirira. Saka they designed their curriculum in such a way that vanhu vatema they were given practical subjects kuti vagova vanoshanda navo. They didn't want them to go into managerial positions. So ndo zvavakanga vakadesign. Mukatarisa inguva idzodzo zvakare ndinonguva dzakazhinji maF2 maF sharp iri nyaya yekungoti vanhu vatema vagare vari sub-servient, zvichitaridzawo kuti even mwana womurungu aitanga pastandard 1, isusu taitanga kusub A. But waifela, there's no way you could go automatically to the next class kana mazazi vakanga asina kuna. So you can see kuti there was such a big challenge. Indiyetera kuti kana takuzosvika pakucelebrata this milestone yavo, it was a long journey full of hurdles. Saka ndo zvatodi ndimbo highlightawo. Vapedza kuGweru Teachers College, she was deployed in Ghana kwavakandoita kwavakanodzidzisa.
zvokuita madetails ezvesi vachazvitaurira. Ini ndinongofolowa seari musikana wangu. Honde yanga ichipisa vari pamushando. Tikati muri wangu unogona kupinda tsauni. Ndovati ngavauye kuno karari kwandandiri already ndada kutosenza muno. Ndobva ndaita it was not worry but ndakatsvaga through research kuti vawane kuwana mukana wekuisa muno. Tikada vakaproja arava district council ndokubva vandowana nzvimbo paMandedza as home economics teacher. From Mandedza vakazopinda muno. Chakanetsa Mandedza ndechekuti that was the time yema ceasefire. Pakuine makomoreds akanga achigara kuunity end. Saka taiti tichinda kuMandedza so taifura napo pamwe unombomiswa pamwe zeta sei. Tikaona kuti tata then that was 9 kuMandedza vakaita 78 kusvika 81. 80 vanga vano mwana wavo vanga vanaye vakuya musasumukatoni mwana wacho JFF Godo akunzi mai Kanyenga. Vachiti kana vangochaisa indazodrive kupinda kunovatora iri Friday. From there takagara tichiti ini ndaisenza kuHarare makuti ndoenda kunovatora tigodai tingotatu zvakangodaro. Pakazoita kuti taona kwakuita problem kwaSeto tadi kutsvaga nzvimbo zvemuno. Ndobva vazowana nzvimbo kuGeorge Stark. Vakabva kuGeorge Stark vakazosenza Mufakosi. In fact, George Stark vakanga vasingati trade yavo yehome economics. Vanga vakudziswa English. But varungu vacho vaiva in the staffing office then. Vakana to know we are underutilizing the knowledge yumudzimai. Ngatimisei kuMufakosi kwakuvhurwa chikoro home economics department. Ndokavakazoenda. From there vakazoenda kuDenora. Denora ma 83 thereabouts. Ndokavakazozvara the next musikana aripi sumuka. Angela, she's a professor to California. From there, takazogara 89 tobvatazo vanga vamuno manje paDenora High. Ndopatakazita mwana wechitatu Tatenda, where are you? 10 years down the line after the death of Tatenda, pakazeta chikomana chavakange vakuti mwari waita sei vachitambuka chose zvechivenga zvana hana zviya izvi kuti ndakuita ndakakana zvana yekuita vanhungu vakura vati vate. Saka pakazeta chikomana 10 years after the last komana sumuka. Where are you? Saka ndingangoda kuti nemasoko mashoma pane machallenges ataiwana. As you know, kuti economy was not good. Kwaine hondo wese waya kungotiza kuti ukozvaoma ngatidai ukozvaoma ngatidai. Saka iyo vaishingirira ende nekuda kwekuti nzvimbo dzainetsa havana kumbwana dambudziko ravakambonzi vaiwana vashayiwa basa. Saka ndinoona kuti Mwari partly aitungamira zvese ende isusuwo tichisa effort. If you don't put any effort anyway, don't expect God to help if you don't put any effort. Saka ndingangoti nemasoko mashoma ipapo zvimwe zvizhinji yazonzana ivo. Inini sababa Somsi, she was born Otilia Manishema, Ninem, in a family of
6 girls where she was the eldest. That's it. You can actually see that from what he gave us, it's a highlight of how he started his school life from 1961 at Guza. Then going to Mkaro. Then I think it was at these schools, Kuto High and Mkaro, when something happened which he did not want to highlight to the people. You know, those olden days, those of his age will concur with me that in these schools, there were dances that were done on weekends. And Kutu and Mkaro, I know it's a distance of about 40 kilometers apart. And these guys would meet. And that's when he started sweet talking to her until today. Are you saying yes? Thank you very much. Who give you time? Right, thank you very much. I think we all heard about his story from primary school to secondary until she went to Gwelu Teachers. He started teaching at Mushana. That's why I called her Weshira, Weshara, Wesho. Because she comes from Mashigo. That's where people are too loud, always hungry, because the area is almost desert-like. All right, thank you very much, Mr. Kapa. Ladies and gentlemen, allow me to quickly rush the program and invite our guest of honor. She's also one of your workmates. Munanga BP. BP was but we thank God that she survives to this end. Madam Principal in Bofana, she's the principal of Belvedere Technical Teachers College. Pamsoroi. Jesse Tipano. Pamsoroi. Muriose Kwakapa. Pamsoroi. Muri kwa Manjembo. Varipano vanasekuru vazvikuru. Pamsoroi. Murikundibvumidza kutaura. Wotaura ndiwe kadisi. Pamsoroi. Vavakidzani vari pano ndinozviziva kuti varipo. Vekuchechi. Vana vose. Ndakanzwa kuti vana vakatotadza kudzokera. Vachiti tigoita nguva yakanaka kudai. Nhasi kuungana kwataita. Ini ndakatanga kuzoziva Maiga pa 2014 when I went to Belvedere Technical Teachers College. Asi takasvika tikapindirana zvokuti nokuti takaona kuti patori nekarelationship karipo. Hameno zvekwamunyikwa izvozvo ezvekwagutu ndo zvacho. Amai vangu Mera Gumbo ndewekwagutu, kwamaweni ndokwavo. Saka kwamakura kwabhasera kupi kwavaitaura takaona kuti tiri kuzivana chaizvo. Naizvozvo takabva tagara zvakanaka chaizvo. Asi pakutaurana relationship andinazozwa kuti ini ndina amai here ndimama here ndiani zve takazokonkluda kuti chii. Tichakontinya nhasi tigonatsoziva kuti chii chaizvo izvo. Handiti ndoda kuti zvakare pamusoro ivese vekubhelvedhiya vauya tinotenda chaizvo kuti tamaneja kuuya, but yaita kuti yanga iri holiday yevanhu vada kufamba munozva vanhu vanoenda kunorova makuva. Time ino iyi ndo inoitwa nhindi zvakawanda-wanda. Madzisekuru, vakoma, vanin'ina, nzvadzi, vekuchechi, vanasahwira vese ndinotenda zvikuru kuti mauya. Taungana pano nhasi kuti tipembere makore akawanda akabva Maiga vari pabasa. Nyaya yekugara pabasa inonetsa zvamanzwa izvo kuti BP dzandogaroita. Interaction iyoyo yekuti Murungu wedu yauya uyu pane Murungu asvika tatanga uyu. Sumuka Murungu. Uyu Murungu muona kuti Murungu kauyu.
vamwe vedu murungu akada kunetsa anonetsa zvokuti bp inotokwira asi at the end of the day tinofanira kunge tichishanda zvakanaka tinorumbisa Mwari zvikurusa vashoma vanopuhwa makore akadai ari pabasa vamwe vanosiyira basa panzira vazhinji wozonzonzi you are fired pane zvinenge zvaitika handisi asi maigapa vakakwanisa kuita makore esei vavo zvichireva kuti there was something special about it, about the way she interacts nevanhu nemakoshesero aaiita basa rake very cheerful woman who would run around kuti itai zvakati Mondiri slightly younger than her, but you didn't realize that she would do whatever. But she respect, I need respect, you respect her, no adiki. You could not in the pabasa, no fun, don't get fit a basa. It was one of us, I can't say, in a negative pabasa, teaches right now, she needed to eat one, Silipa Belvedere.